Viewers and listeners, welcome to JCTV Africa, and right now I am joined by Prophet Talent Madungwe, the only prophet who went to heaven and had a braai with God. How are you? Right, but I ain't braai no the sacrifice. Sacrifice. It was sacrifice. Nyama ndo anoti braai no the sacrifice. Chipiriso. Chipiriso. Ndo the sacrifice. All right, okay. The actual team yakataura chaizo. All right, okay. Saka titaure Prophet Madungwe takamboona vazhinji vari kuzanya nyaya yenyu kuti mazuva apera aya takanzwa muchinzi muri kuneseka nenyaya dzerenti mukazowana vanhu vakazoita chip in asi maitaura kuti ngava racho harisati rapera. Zvamira sei kubva pakaitika nyaya iya? Alright, tingangoti yes takaita the crisis yerent. Landlord ndiye akaendesa ku Metro. Noti kuti isusu tatadze zvinhu zvedu, but maybe atinonzwanana pa time frame. Landlord anenge achikurumidza kuti ari kudochi mari dzake, isusu tichitayo tichazokutsvakirai. Ndo misunderstanding yakangoitika, but hatikundikani the villain commander. Wondonogona kunetsekana but unozowina at the end. Saka punyaya ikazolikawo ndobva paitika zvakaitika izvozvo, ndobva tawanawo mabrethren or maallies edu akambotibatsira. Zvinowanika chero UK wani yakabatsirwa neAmerica hondo, even kungatasi America kana ichitanga hondo inotanga ita vana Britain neAustralia aingoiti again inotanga yaona imwe support. Saka pane panotombodawo support, even Jesu pane panotombotora dhongi remunhu achipinda mutry for entry yake. Saka tabva tangoona vanhu vakatibatsira, but zvinowanika zvokuti rendi inotadza mbobhadharwa. I'm not the first person nyika ndire kwereti zvinodii, but always mari inongera ichidiwa because hatibhadhari rent ka1 tinoramba tichibhadhara, but we are promising our fans kuti aiwa zvinotugadzirisa hazvifaniri kudaro, but kuti zvigadzirike ndimi munoita mafans edu nechimaadverts muchitipa tichita pamaplatforms edu kusimudzira kuti tisanetsekana nemarentals echurch nemunhu waMwari, because tine 2 marendi echurch nemunhu waMwari. Tisanetsekana kuti zvitifambire zvakanaka. Saka zvinogara zviriko, harendi ndomboshaika zvinozowanika. Alright. Vazhinji vari kuziva kuti makapiwa mota nasei Wikimail rudzi rweAqua, but mubvunzo wanga uri kuti vamwe vari kutoshandisa mota idzi vachiwana makatiko ekuti vawane kurarama. Imimi vanhu vari kutasira kuti mungadai matove nepane chimwe chinhano, mungadai mamira zvekunge muchitsvaga izvi, asi muitori nekasource of income kari kubva pamota. Mungatitsanangurira zviri kufamba sei? Alright, source of income ndinayo already. I'm full time basa raMwari handiti. Since muchindiziva since 2016 makambonzwa vachinzi Prophet failed to pay the rent. Handiti hasa ndambotadza handitika. Sezvo ndakutaura kuti the issue was leaked, noti kuti ndatadza handitika. Ende zvinowanikwa. Dzasomera kune makotsi kune chiutano zoti zvakati even Moses aijaja nditika makambokundikana here pakati apa kubhadhara rent. Zvinombowanika but hakusi kuti wakundikana. Zvanoti iwo ndokuti chikwere chako ndokupa musi wa10, mari dzangu dzotedza kuya musi wa10 handitika. Obvious you be free asi handitika kuti munhu anondipa, but asukura ndakundikana handitika anonzi delays. So there were delays handitika since muchindiziva inini ndane more than 10 years ndichiroja ini ndairarama sei handiti ndaizvibhadhara nhasi ndichirozvibhadhara kusvika Mwari wazondipa imba yekuti ndakubuda mukuro. Saka hakusi kuti ndinoenda kundikana. Saka alright, Aqua yakauya rini? Aqua iri kutaura vanhu kuti Aqua yakauya this year February handitika. Tongoti March futi because it was mwedzi uchitopera handitika. Pandaibhadhara mari ndisvika tombonzi paka ndikatoti Aqua ndipo ndakanga kutombotiwo zvinhu zvatombondiomera. Saka it's not about Aqua, it's about kuti the season yandira handitika ndotsimbobhadhara mari ndangu ndichitoti. Saka it's not about Aqua kuti saka Aqua daita aiwa no Aqua ine basa ranayo. It's not my car, it's for God's work. Nde basa raMwari ndakaipa to God's work. Aisi yangu ndakaipa Mwari ndika inoita basa raMwari. Saka tikwanisa kuitora. Saka indinongorarama semararamiro wandaita. Yes, zvinombowanikwa kuti apo ups and downs sometimes umari unomboshaika, umadhira unombotombotadza kukupawo zvauri kuda panguva yacho. Zvinoitika, but zvingoti kana uri celebrity zvoita sekuzoti ndozi munhu wese andori nezvikwereti izvozvo. Papo tiri papo muri kuti shoko renyu riri kuti Aqua makaisa kubasa raMwari, makaipa munhu here kana kuti makaipa kuchechi yakaita sei? Yakapiwa kuremenent chechi yandinolida inini, which means it's strictly now doing God's work. Okay. Handichabvumidzi kuti ndinoiti mota yangu. Alright. Because sezvakaita Samuel akapiwa
kuchechi yese mwana wayo anenge anyinzi mwana wahana but anga ari kuchechi so inoita basa raMwari but akwaya yakapinda mupicture manje but yangoraramawo ndichitobhadhara marendi zvinombowanika kumboita ma-ups and down kana mutombosheko rendi yacho muchitsvaka a righteous man falls 7 times and wake up 7 pali pamwe kuti ndombodonha kuti bhichekwa nditika 7 times as the Bible says wotomuka futi ipapo ndandambodonha wanditika pazvakaitika ndandambodonhawo zvechiwo mari yambodinisa kubata nditika but kudonha a righteous man falls 7 times but now takumuka futi haungorambi wakadonha haungorambi even matasa rodha nditi you cannot just reach Bulawayo uchingori nematero chete wakangonyutura zviri utombosvika pamakati onyonazo kuti wautomboda kutomboisa mafuta akawanda akumbodyiwa akawanda mafuta uchidia nditika kutoenda that's journey especially famba netsoka nditi apana pakurwadza nditika utombowedzera chipesi kana utombomwa netubvura nditika that's a journey nditika haina paichati mutserende ende ngoti unoramba pari straight nepakati aiwa zvotombosvika pamakata uchita kana kunana shurugu kana kusvika pabotere kwandika moto inonzi ichitomboti kana bhaza nditika even unana mamvura donha unana uku kana kunana kariba nditika irodhi yacho anditika rodhi dzinosiyana pane imwe kuti inogona kuita flat but yangu inini yakaoma anditika ndindasvika kana kuti pakariba anditika pekuti unozoona kuti makata anditika utogomera saka zvinowanika but chicha unoita unomboshinga arodha ingoramba ikangoita makata yes paipa zvazvakatioma zvazvakatioma ndozviri pane hatirambi zvezviripo ini but zvinopfuura anditi okay kusaka zvino izvi since mataura kuti mune pakaita madelays muchiri kuda here help kubva kuvanhu vanhu ndakaona recently makamboita imwe skiti nana mukoma Allen skits muchiratidza kuti muri semunhu anozikamwa achipinda mucontent creation zviri kufamba here kana kuti ndezvezve ma2 minutes ini ndagara mukatarisa sezvandataura ndikati akwaya yakaficha manje anditika mukatarisa kumashure ndaificha chirivhini kunana Japrisa nababa Harare ndinozviitira madhiri angu besides zvokutoti zvibasa raMwari ndotomboita madhiri andika sepo ndenaenda kubasa oficha zviri kuti nini ndena koshedzwa kana pamuchato uya kuti MC ndoitawa nditika pane nguva yekuti kana kuti zvinombovhara ndika business zvinomboona kuti pane business akuna nditika ndo mabasa ndichiita ndombofichawo pachi andikana basa nezvechanoda imari kuti mhuri yangu irarama nditi whether iwanditi uri kuda kuti ndiye kudrama kwako ine zilongo unopa malines totoita malines ako nditika mari yangu ndipa ndoenda ndorarama nditika saka ndo zvandinoita izvozvo ndoti ndinoficha pakangowandawo besides kuchecha nditika yes ndinoparidza ndine chechi but ndinozviitirawo zvinhu saka Madungwe ashandi ndotoshanda idini nditi tasomjona ndiende kwese anditozvidi sometimes nditika but basa nditika ndinoona munhu anoti uya undisakura ndotosakura but hapana panchakudza kuti nhasi ndiri kusakura umwe munhu zvakati nditika kana kuti nhasi ndamboita zvakati ndine zvandechitoitawo mabhinda kuti tirarame but sezvandataura for the past 10 years on Zimbabwe mchindisi makamboona kuti ndashaya mari kana but zvinombowanika sezvakati ipapo zvakawanika but anamboti kwanzi ndakundikana neupenyu zvinotowanika Job akafirwa nevana but vakazodzokawo zvinowanika saka ndokumabhinda kwati tichitochimbokiya uchiti tichitorarama muZimbabwe saka zvino izvi maybe tidzoke panyaya yedu kuti makazopedzerana kuti kudini nalandlord zvakapera here kana kuti pachine alright pazvakangoitikepo paitika but clear ndofunga vanhu vakaenda paMadungwe TV Prophetic Madungwe Church page Facebook vakascrolla chekumashure around 5 tongoti musi wa5 to 7 June takaisa message yekuti the balance cleared clear all the balances to the landlord takavapa mari yavo saka takangotaura pakaitika nyaya ndikati tiri kuvapa and we promise atambotora hours anonzi hours nditika kana chimba hours less than a week nditika we had rectified the situation chibhadhara the rent house then after that we continue nditi andinaimba ndinoramba chibhadhara kama rent house tiri kubhadhara alright saka izvezvi like mamuchitaura nyaya yekuti kune vanhu vanenge vachida kukubatai ndezvipi ndeapi mabasa munoti munoita in terms of entertainment or mumedia amuri good at ekuti vanhu vanokwanisa kuya vokubatai voti aiwa tokupai zvikwanisiro zvetokupai ini chokutanga I'm a man of God basa rangu ndinoshumira nditika chinhu chatinonyanya kushuvira kazhinji chatonoita ma1 on 1 ndo redu chairo rangu basa chairo randiri good at ma1 on 1 zvechechi yangu chikunamatira ndikuprofita yanditika ndo izvozvo then kandazochibudawo zvimwe aiwa zvazvema kuti chauya musoja I'm the velami kumanda musoja anoona semjona musoja nditi anonzi nhasi kwanai kuchimani enda kumafloods nhasi kwaita chakati ende munotsvaka kwaita shumbadzanitso kuende musoja hana basa ini basa rangu ndiri chifundisi yes but kana zvazvo ngotiwo it's just kuti wane mari I don't have
a problem is long pane mari anditi titoita whether dazamjana to feature even paimba se gospel is azvina basa, it's business anditi saka azvina basa changu uye tinoita because ndezve kungoti ipapo but not kuti zvedu ndezvechechi yes but ukanzwa pa uite MC pamuchato zvokutaenda kuchecha ine kuchecha nabasa nazvo tongoita toita MC kanzwa kati kana kuti kune chimovie chiri kuitwa tinongofeature tobvunzwa ma lines topiwa saka anything we can do but redu chero nderi but zvinowanika zvana basa even mukatarisa vana Elisha they were good fishers I know fishermen and aitonoredzawo even vana Peter vakanotorwa vari varedza nditika saka uri munhu anotogona zvinhu zvakawanda nditika inini yes I am a pastor but ndiri kuti I am the man of jack all trades nditika I can do anything hapana basa nasingazi saka atinokiyakiya zvese tikatosvika pano vanogadzira mota patombosunga mota atotosunga piston marings head ida kana yafa gasket takutosungirira nditika ida service takutobvisa zvima nditika kuti if you ida kana iri service anditi katobvisa kana oil kana zvese tinoita tikasvika pandiro zvewelding takutomborwa zveaki welding kuti zvakamira sei kana kuti kudisa ka ndo zvatinoita. Message yenyu kumhuri yeZimbabwe vanokuzivai uyezve maybe mubvunzo wandingade kubvunzawo kupesera ndokuti imataura kuti munoita mabasa akawanda tinotarisa kuti mubhaibheri mamuna vana Paul vaiita basa rekugadzira matende kuti vasapote basa raMwari. Mataura enyu kuti munoita mabasa ese I remember muchimbotaura kuti munogona zvewelding nechichi message yamunayo kumhuri yeZimbabwe vakakutarisai vanokusapotai or maybe mapastors anenge achida kukuinvitai kuti muye. What's your message kumhuri yeZimbabwe pamusoro pebasa renyu uyezve nekuti muwane zvinhu zvinokusapotai kuitira kuti musazosangana nesituation yamakasangana nayo? Inini message yangu ndeyekuti let us work together, let us work isusu we welcome any kana kuti alright yatinoti any organization, whether it's a church, whether it's non-organization, any organization or any company. We work with isusu we are a free church anditika tinenge kuti tinoita zvechurch anditika then tinenge kuti tatakuita zvebasa anditika I've worked with even ma renowned companies mahomba anditika so tinoshanda ne companies and we are very professional katakuita zvebasa we are very 100% akuita zvebasa ka isusu the door is open kune vanowila. We work with anyone whether it's a spiritual matter or it's physical zvokuti vanoti munhu anoti kuti mufeature pavideo pangu hazvinei nekuparidza kwangu tongosvika tofeature anditika asi ndine ma terms and conditions andinoisa normally kana ndichifeature zvinhu zvinichita handiwanzoda kuzobudai kuti I'm a pastor zvavana kuti wondishedza kuskiti kwako kuti ndoda mubude nemunhu kana makarara pambedha nditi kakashama nditika sezvinozvo actually vamwe vachiita indozokudza kuti no that one I'm a man of God I don't cross the limit nditika ndinewo mashandiro andozoita zvokuti orati yes ndinobvumidzwa naMwari kushanda but handifaa kuzobuda kuti I'm a pastor I'm a prophet nditika handifanirwa sanjikuwa ndona ndikaenda ku-endorsement of the album ndoona kutomboenda but don't ever think kuti uchaona ndichibuda muline rokuti I'm a fun kuti handisisiri a prophet ndechingoparidza ikoko ndechitodza vanhu kuti tendeukai zvamuri kuita zvazvisizwa nditika chero even ndikaenda kupi evangelism yangu handisii ndiye ndiri muoffice yangu handisii saka ndo maconditions andongozopa but they are not all that hard. Okay. Maybe tombodzoka maybe kuprophecy dzenyika vanhu vari kuti zvinhu zvakaoma zvinhu zvakamira zvakadai so imi munombooneswa here maprophecy enyika kuti akamira sei? This tauntaridzi kuti it's a difficult year because mvura hakuna kunaya ndo zvatakataura but kati next year it shall be a better year so next year start to eager to see some things zvichiitika in your life. Next year it's a better year as compared to this year. Alright, muri Zimbabwe ndio ka interview yatatinayo na Prophet Talent Madungwe vachitipa nyaya yekuti rent yakabhadharwa yakapera asi kana muchida kuvabata panyaya dzekuti varida kuita muda kuitawo angava madrama angave ma-endorsements vakasununguka kuti vakwanise kunge vachibatsirana nemi. From me, Mr. JC, thank you so much for watching and it's bye for now.